Pamsoro ndakabata mameseji anotaura kuti Bizeki anoda nemukadzi wangu. Dzimai wako ndopi? Akumana makundinyadzisa. YouTube inozi mambo mabhishu. Makundinyadzisa kana ine. Ndawo jamani. Waenzi kwaliyakusana ngwa. Ndikuendera kangana. Chokwadi. Nyema message chokwadi. Asipa kuti mudzimai wake ndokwanisa kutenderana nawo. Message chokwadi. Waitumiraje? Ndetumira mudiwa wangu. Diwa wako communicate ni mudiwa wangu. Diwa wako ndopi? Deus. Kodi. Uyangari baba wana wangu, ndi baba we wana wangu. Sasa magaramba nuhu. Ne uyu akaendesa gupuro ku wabereki wangu. Aisa gupuro? Yes. Wabereki wako waripo? Varipo. Gawapo. Wabereki wako msikana ungeacho. Ndio bela. Jogato ndio dakaraki wa shule. Baba, mkwasho ndo. Baba mtuali hapa mkwasho ndo. Parezo na nkwasha ndati na. Amuna mkwasha munai. Alright. Uyu mumzero. Ndo mzio. Amumzera. Kwasha. Mkwasha. Na hizo mkwasha wengi. Pacho anpedu kwasha. Oh. Gupura kawisa. Chowali. Akawisa gupura. Bo. Munawe. Alright. Burse. Ese nyapa, sia. Kuburoga inza mari na mingi. Pamsoro yoda. Ndina mari andakaendesa kana tsangu kana. Andina mari andakaendesa. Apana mari wewe. Aminoti Kana roora. Mati? Uchita pala mari wewe kana roora pana. Gupuro yawo kutaura. Oh. Gupuro andina mari. Kaza kugara ku. Mukadzi ndagara naye. Mukadzi uyu akanditiza musi wa21 April tichinetsana naye vana Karasusisa mai. Karasu gororino April gore tichinetsana naye vana vari kumusha vaigara vari vega grade 6 ne grade 5 kuno kune 2 taiva titinavo kuno. Unaona ngati mukadzi? Ndine 4 vana vari navo. Mukadzi. Akatiza akaenda kubasa. Asvika kubasa ikoko ndatevera after 3 days. Ndatevera after 3 days idzodzo. Ngabasa kupi? Ku kwa Scott. Ndatevera after 3 days idzodzo. Ndichitaura naye kuti mai mwana ngaridzokere kumba. Mai mwana akanditaura akanditi inini nemurungu wangu takawirirana 3 months tichisenza. Ndakamufonera murume uyu ndakati ndauya notora mukadzi wangu. Akanditaurira Mungu wacho ndopi? Vava. Akanditaura akanditi pedzerana iko. Ndikati zvakanaka hapana chakaita sei? Hapana chakaipa. Ndofunga ndakasumuka inini ndakaenda kumba kwaanzadzi mwana wa baba wavo avo. Nditi nemukoma wavo mwana wa baba wavo avo. Nditi ndakasvika ndakavataurira kuti ndo nyaya iripo ndaendera mukadzi wangu zvanzi zvoshuwa akaya nepano achioneka kuti ndikuenda kupi basi ndikuenda kubasa. Nditi asi havana kwanisa kumubvunza kuti chii chamanetserana nemukadzi upi uyu. Ndikati aiwa ndo nyaya yakaita ndakavatsanangudzira mafambiro akaita chii akaita nyaya dzacho dzese kusvika vazosvika kupi vazosvika kuno. Zvakanzi alright tsano vairwara. Ndakataura nemukoma wacho. Mukoma wacho akanditi inini musoro wangu unoita sei unorwadza. Saka nyaya iripo ndeyekuti mimi toda kuti mimi tiende nyaya dzenyu toda kuti nadzo kwamukoma kwapasi totaura nyaya dzipi idzi. Saka panguva dzataiva tiende ava vainditaura ndiri busy. Zvavainditaura ndiri busy nditika
kubasa kwavo vanga vasikada kuti ndirese ndiende kubasa kwavo. Ndakafona fona havaidayira dzimwe nguva vaizouya vaningiri ndatongodhinwa zvangu wouya totaura dzimwe nguva titorara tese musango navo kubasa ivo vachichindi kubasa vari kubasa kwavo titorara tese musango. Ava vari kuti nditsanwa vari kuti ndahanzadzi yavo ava ndahanzadzi yavo through kwana amai vavo amai vemadzimai vangu naamai vavo vamwe chete vakabva mudumbu rimwe chete. Ava vakandiramba pachena saka ndikushamisika kuti gupuro ravari kutaura iri kuti ndakavapa gupuro inini ndakavapa gupuro ini ndichizikana kumba kwanzadzi yavo ava mwana wababa vavo nditi naamai guru kuti ndiri kuya pamba pavo ndichinetsa pamusoro pemukadzi wangu ndichiti yatienzanisi kuti inini ndizowana apa takuda chiko chikatakati kuti inini ndizowana mameseji aya kuti ati uyu andoda nemukadzi wangu vanga vatofonera nahanzadzi yavo yekwasikoti kunzi uyai kuno titaure nyaya dzenyu imimi nemurume wenyu. Saka ndakakorera time dzekubasa apa dzaita 9 o'clock apa ndatenga basa na 10 ndati rikandivachungure pakuvachungura ndopa ndakasanganzana navo vakatomiro nemumwe murume waimira nani zoti ndiye here kana kuti hasi ndiye ndopa wakandiona pawatanga kuuya vachisafonyawo mbeki ndipa ndakasvika manje ndoti ai mimi chidzokerai kukumba muri padhuze tozoita sei tozochita chitatu sei zvamaita sei zvanga muchitaura zvanzi alright maitowerana ini ndinoda kuenda ikoko sehanzadzi vandenga aiwa tsano ndosvika ndichita sei ndichipedzerana nawo ndikapedzerana nawo ini ndovaudza kuti tsano vozi vaiziva kuti tarara pabasa tichigaya matongarira seteigaya saka ndovaudza tsano kuti tadzoka kuda time dzangu dzokuti ndirese ndidzokere kubasa nyaya yaite sei amai mune vana vangani navo makarambana mani nguva yakadii marambana zvino ndichitarisina nababa vavo kurambana watakaita patoni October November ndopandakasiyana nababa avo. Makasiyana rini? So 21 April this year manje so after independence iwe sei kuti October ndo zvandiri kuziva inini wakanye pamunoti kutongo kuripisa ai chokwadi sunza maoko vese vanotoda kusunza maoko hazvina kuipa tibvunzapo ndinopanaida kubvunza ndepekuti nai uyai kufonera chiti mukadzi wangu zvekufamba sei akufonera saka iwo sei wakazoramba uri tekiteki nemukadzi wangu uyu asati andifonera ndadana naye paakazondifonera ndakazomubvunza ndakati kweyowe ane munhu andifonera ari kuti ndiwe munodanana muchiri mese zviri kufamba sei yakandudza kuti nini hadisitesi nemunhu upi nemunhu wewe takarambana akati uyo akapisa kuti ndakatombotsamwawo nazvo ndakati aizvo vakadziwa nhantesi ndakatomboramba mameseji acho kana ana vanotodziwa kuti uyu akauya akatosenda mameseji wayo lidini kunya achiti aiwa murume weyoika ari pakuda kungondifikisa kurambana ndakaita sei akarambana but ane nyaya yada kuita sei yada kundifikisa nayo wewe sei wewe usina kubudira we pachena kuti ayo zvakutaura zvese izvo wakadii kumudza we pafoni kuti ndakugara naye nari kutonditi hana murume kubudirani ndakaona zvisina kukosha nekuti uyu angasisati otaura neni zvakanaka munhu angangoti kana akafona aibva atongotuka achisenda meseji haana kana any way of communication anga asingakomunike zvakanaka ndiani iye angokwamutona mukadzi nayo saka iwewe wakateerera zvekutaurwa nemukadzi uchitadza kuteerera zvekutaurwa nemurume biya kwakutaura kuti munhu waugere naye iye mukadzi wangu ndinotori nevana naye hauna kuzvikoshesa zvese izvo changamira iwo uri mwana naye ro ndozvaipre wese naye atema tingangoparadza taimika baba munguseremu ndimabudisa mari yekupuro kai ndimi
akawa nogupuro kumba kwenyu ndiani Garawa. akawa nogupuro kumba kumukosha wenyu ndiani Apindura ndati akauya kuzoti handichada mwana wenyu gupuro iri ndiani mukoma wake na tingati muzukuru ndiye akatumwa nouyo wakaya kwandiri imi mukazoita sei chikaitika ndechekuti musoro yedu chakaitika ndechekuti uyu murume uyu wakauya achida kuramba na mzazi yangu anditi patati azviite kuti iwe usvike kwakusvika kwakurambana iyi nyaya inoda wasabu ndofunga vanhu vakasumuka vakaenda wasabu kosi nyaya idzi ndofunga mupasha wanondaii Ndura kuno chama. Wakauya nemotikari kumba kwangu iti vakanditsvaga kumba vakasvikira kune madzimai angu vanditera basa pandatoshedza unomwe murume zikanzi kuna vamwe vanhu vari kudai kune motikari yakamira yakamirawo vasvika zikanzi tambosvika kumba mhina kuti nyaya iyi tingakwanise kuitaura sevanhu vandinoziva vese ndakangoti aiwa munokwanisa kuitaura nekuti pandaishanda pacho nanasina nidhi kuti ndikwanise kuenda mabva kupimi ndabva kutafuna utafuna pamakapiwa gupuro mapiwa gupuro imimi gupuro iri seimimi makazogarira imimi musina kuzoenda naro kwanzadzi dzavo hanzadzi yacho ndii Ndaenda ukuzungani Mkwasha ati iwe mkwasha sangana pana amai zvataurwa natezvara vako kuti ukavatera kubasa ndizve ambomira pamusoro yedare nhauya vari kutaura ndinoti manyepo nokuti ini ndaifamba vakandiramba handaikwanisa kuva ndichidzoka ndichienda kwavari because vakanditi ini iwe hausatezvera vangu nditi vakandiramba vakanditi ini handisatezvera vako ini pama vaikurambai uyu anga aripo here aripo andoziziva naiwe avo baba vairamba murume wako iwe uripo iyanzvadzi yako here yeropa iyanzvedzi yangu yekusanganisira una amai yangu ndiye akandichengeta. Amai vangu vakafa ndiri mudiki, uyu ndiye akandichengeta, ndiwo baba vangu vandinoziva. Baba vanonziva vari kutaura hanzvadzi yangu haana kana napweni kana chii chavanoziva pandiri, anoziva upenyu hwangu ndiye. Iwe terera kuno uregere terera kuno uti hanzvadzi yako iwe uri mutupo chii mutupo wako chii ndiri wesa kouyo mureo saka uri kuona wamai unogara naka uri kuti ndiye hanzvadzi yako chaiyo chaiyo kana akanga ukafa nhasiyo ndiye anotemerwa uyo hatemerwa ko uri kuti ndiye hanzvadzi yako chaiyo chaiyo sei inini pandinoti ihanzvadzi yangu mukukura kwangu inini ndinotongoona seiye ndiye baba vangu nokuti pazvese ndiye aindiritira ndiye aimira neni. Oraisisi ndarega nditi nyaya ndikuinzwa uyu ndiye akakuchengeta uyu akazoenda nehanzvadzi dzako zvinoera wesa izvozvo andisingazozivawo hangu inini hanzvadzi dzako kuti azive hanzvadzi dzako akaziva sei kuti adzizive hanzvadzi dzangu hanzvadzi dzangu kuti adzizive hanzvadzi dzangu isusu tinotowirirana tese nehanzvadzi dzangu dzaakutaura idzodzo naava vese tinotongoita sefamily imodzi. unoziva kuti chifambi chinonakidza chinopotokonfusika kune vamwe vanhu vanoti kutsigira nekuti uri mwana wamai yake chifambi izvo zvachinoita baba hausi kuona kuti uri kuvhiringidzika handikutoona kuti kuvhiringidzika uyai mutswatsveti akaita nyaya yendiani ende anosevha masamoni hanzvadzi dzake dzaari kutaura dzapamakuya toti vataure language yavo vapikisane vega vabve vasingawirirani vanhu kana uyu achitaura chokwadi uyu akabudisa shere mamwende rake remuhomwe never know tora zvibude kasi ichi chikomba ichi
Iwewe ni mwana wako. Inaenda kubvunza tasa tasumuka. Wakaitei pavana 4. Ya, pamusoro ivirare. Takupa mukana taurawo. Pamusoro ivirare. Na uyo ina hapana chandakaita. Pasumuka zvakoenda. Ayo, papera zvoda kuti nitaure. Pamusoro penhau yevana 4 vangu. Pane makwirizi aripo pakati penhau yandataura. Mwana uyu pokutanga ndichimutora inini. Anoziziva, ambuya vaifambira nyaya idzi, vaiti baba wake ndio mwana. Tikazoenda taenda kunosungira kwamaningiri kwamagobo. Varipa vatata ambuya vokuningiri. Alright, poterera iwe. Zvaura kutaura sauzvinzwa. Panhasi anozvinzwa. Iwe makwirizi yakanimbisa dai. Kundibvise pfuma. Iwe chipoterera. Chengeta mazuva ako. Achasvika nguva yekuti nada. Izvo chimboenda. Chimboenda nawo. Vakuudza kuti alright. Chisumuka nemazuva ako. Ainge wazvinzwa. Achengete chichazashandisa. Toda vanhu vatataura vachiti. Zvimwe zvezvauda kusumudza izvo siyana nazvo. Adhara. Ivimi mabatwa nemusoro muri chikombo. For now. Munosunungurwa next. Iwe 3 months ndisina mukadzi wangu murume. Iwe. Inyarara iwe. Inyarara. Iwe. Wanobatsirwa kai. Wakuita simba lekuti pane vanhu. Tokusiya warowa baba. Saba unozotaura next mzwa 30. Anzwa. Endai kumba. Iwe shamari. Iwewe. Iwe ukaramba uchirana nemunhu uri mumhosva. Chimbomira nyaya ipere.